Yaya kushandei? Iri kudhiraya chisauti pamunhu ari kunzi auya achiapondwa. Anohanzi ndepe girlfriend. Maini na vanga iri girlfriend yake. Anga akarohwa. Kazvimba muromo ane vanga paziso, mbabvu dzake dzine kuzasi kwake kwanga kasukwa. Handina hangu kuona chatorwa nama chake kuti chii chatorwa patina zuro mukoma womufi uyu akangosvika mbasikosimudza achiti unamba achihedha. Vakuvhura banga ranga inaro varirovera pasi mbamene zvakataura naye munzeve. Vatobudisa heti yanga akapfeka ndobva atondiratidza kumeso kwake. Ndobva ndaonawo zveshuwa akadini akapontera. Chikanzi ndaibva kubvawa Manheru. Kuwaenderei kubvawa ndichitomubvunza pai. Ndobva atondita sora ako maifei. Manheru ndobva akatanga kuti very sorry ako maifei. Bye bye maifei. Isi tinotofungidzwa kuti pane chakaitika bhozi tingangouzwa kuti zvanzi munhu iye ari kuti airwara. After all tatabvuma kuti ari kuti arwara. Toona mune glass riri kuratidza kuti rakapanyika. Mune madhays imemo muchitaura kuti mumba menyu makadonha kapu. Tawanda achizouya achifira imomo maglazi iwo muchigara nawo. Inini ndasvika manje inosenda ndambonzwa achitaura izvozvo. Kuti ati kwakarwiwa nematsotsi. Ina handina kuzinzwa. Ndiri kubatikana ndiri hanzvadzi yainosendi. Ine ndikungokwana nepanisika chokwadi chinodzora vakatsamwa. Makarwa semurume nemukadzi. Ukazonobata pasipo. It's fine. We receive. Tirikusangana zvakare pachirongwa The Village pano paDestiny TV. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Kana musati maita subscribe chishuwo chedu kuti muite subscribe kuchannel yedu yeDestiny TV. Nezuro mangwanani vanhu vazhinji vekumanyame park vakauya vakaungana pamba panapa mushure mekunge murume wechidiki aonekwa ari pasi pemubhedha. Tataura zvakare nemadzimai maviri avo vakanga vachishedzwa nevana vakanga vachiti mumba mapinda mbavha, avo vakazoshedzawo vamwe varume kurodhi kuti vakwanise kuburitsa murume uyu mumba pasi pemubhedha pakanga ari apa kunzi vakatosumudza mubhedha kuti vakwanise kumuisa panze. Mama tauya uko tatosvika mutumbi wabva kutakurwa. Mungatisananguro here kuti imimi chii chamakaona kuti chii chakaitika panapa? Vana vedu ndo vaitamba nemwana uyu panapa. Saka pavaitamba kudaro vakazongopinda mumba vachibva kunotamba. Handiti mwana achida kunodya. Ndobva vatosvika ndobva vati mumba umu munenge mune chi mapinda mbavha because vana vakaona mumba mune munhu. Saka vadaro vana veye vakabva vamhanya kwatanga takagara. Ndobva vatoya vakati vana mama mumba mamai maloni mapinda chi mbavha ndiye munodi munoona. Ndokuuya kwatakaita panapa. Ndobva tasvika bva tatopinda mumba zvakanaka bva tatoona mune munhu pasi pemubhedha. Saka isakafungidzwa kuti imbavha zveshuwa. Asi pasi pemubhedha pacho pasaidi papa nekoti reblack label. Saka kupinda kwatakaita takatozungunusa. Vataona munhu haasi kuita se haasi kumuvha. Ndobva tatoti bamuni vataona munhu haasi kumuvha. Ndobva tatobuda panze because takatadza kuita se kumubudisa ipapo tiri 2 nemumwe wangu. Ndobva taona varume vanga vachifamba panze apa. Ndototi vedu varume mutibatsirewo. Mumba mukunzi mapinda mbavha nevana. Munhu wachona ari kuti havasi kumuziva vanguwana arimo. Saka varume ndobva vatouya. Ndobva vasvika ndobva vatozama kumuzungunusa bva vaona kuti munhu asita se kuzungunuka. Ndobva vatosimudza mubhedha ndiwo varume vaya ndobva vabudisa murume uya panze. Vati kubuda kwaakaita panze anga akufemera kure. Ndokusvika kwatakaita pano. Muri kutaura nyaya yekuti vana ndo vakati mumba mapinda ko vanhu vakuru vemumba imomo panga pasina munhu anga aripo. Panga paine vana. Panga paine mwana akasiiwa. Mainini vepo vanga vakasiiwa nemuridzi wemba vanga vasipo. Saka mwana anga uya kuzodya ndiye ega anga aripo. Zvichida kuti mwana uyu akatadza kuziva munhu enga ari pasi pemubhedha. Ndo matauriro anoita anotanza hatina kumuziva kuti ndiani. Ko mainini vacho vazouya vakaziva here munhu enga apinda pasi pemubhedha? Mainini vakaziva. Kupa vakazouya isusu tanga tabva taenda kunotsvaga hama dzemunhu tichitsvaga yeupi. Saka kuya kwakaita mainini vakangosvika vakabvunzwawo kuti abudisawo munhu mumba umu ndiani. Nekuti vanga vachita se vachimuziva. Ivo mainini vaitobvunza tamburidza ndiani. Saka pakuvabvunza munhu akapinda sei pasi pemubhedha? Zvina anoziva nokuti saka nguwana apa pasi pemubhedha. Ko ivo mainini vari kuti munhu akapinda sei pasi pemubhedha? Vasi kukwanisa kutaura. Nokuti vari kuti hanzi kubuda kwandakaita ndakamusiya akagara pamusoro pemubhedha. Ivo ndo zvavari kutaura maini.
mati mimi pakuzombutsa pasi pemubhedha anga akufemera kuri chii chakazoitika senge kutaura kwataita isusu tatosvika pano mutumbi uchibva kubviswa chii chakazoitika kune murume abudiswa panze isusu takazoenda kutsvaga hama saka patakazodzoka nehama dzachona kwaanoshandira kwachigovanyika kwaanovezera takatozowana munhu achinzi aita se atozorora ndo pakazouyawo mapurisa saka arara ari pepapa kusvikirawo nhasi achizotakura. muri kuti mimi amanotsvaga hama dzacho saka pano ndepani angauya sei azowanika pano hanzi ndepegirlfriend mainini anga iri girlfriend yake mukomana wechidiki here murume wechidiki here anemwe mhuri here kana kuti haatorina mhuri aiwa zviri kunzi haana imwe mhuri saka anga auya kugirlfriend yake. muchiona hama dzake vanoti here munhu uyu airwara kana kuti vari kutoshamisikawo kuti chii chaitika kuhama dzavo? Aiwa hama dziri kutoshamisikawo kuti chii chaitika nokuti havana chavari kutaura kuti aimborwara kana kuti kudii. dzaive kumanguva idza muri kutaura pakaitika nyaya iyi? Kwanga kuri kuma 11 makuseni. 11 kuseni 11 kuseni iko zvino tikatarisa nguva zuva rese ratopera chii chanyanyononotsa kuti mutumbi uzotakurwa nezvese? Tisingazive hedu kuti chanonotsa chii. Mapurisa akambouya akaita mainvestigations avo ndobva vadzokera ndobva vazodzoka vachizotora mafotos nekuongororawo mutumbi kuti zvingava zvofamba sei kwakuzotovatakura kuenda. chii chamungade kutaura pamusoro pezvamakaona imi makauya muti muri kubatsira muchitofunga kuti munhu mupenyu asi iko zvino izvi munhu arasikirwa neupenyu? Zvakangooma zvakangooma chekutaura chaicho ini ndakatongopererwawo semunhu akatanga kuona zvinhu kubva pakutanga kusvika izvezvi saka zvakangooma. Vanhu ngatingova careful kana kuri kunetsanawo vanhu munofanira kungonzwisisana. sei mutaura nyaya yekunetsana asi paakubuda nyaya yekuti pane vakambonetsana here? Kungotaurawo kwanguwo ini hangu semunhu. Vatataura navo vanova ivo vakadedzwa nevana vachifunga kuti mumba mapinda mbavha vakauya vakazokwanisa kubisa murume uyu akanga ari pasi pemubhedha vachimuisa panze vachiti nguva iyoyo akanga achiri kufema. tanzwawo kunzi neumwe wenyu kunzi imimi ndimumwe pamwe neumwe wenyu makakwanisa kuona murume uyu achiri pasi pemubhedha. mungatitsananguriro here imimi zvamakaona uye kuti mapurisa pane zvavabhenge vachitaura here zvavaona pamutumbi? chokwadi munhu anga ari pasi pemubhedha saka vana ndo vakamuona vachimbva vamhanya kwatiri vakati mumba mana maloni mapinda mbavha saka isusu takamba tangosimuka chida kusikuona mbavha saka takasokotodongorera pasi pemubhedha vataona akazvambarara nedumbu chimbva tabuda panze vatatsvaga vanhu vakasikomuburitsa vavamisa panze apo asi anga azviitira tsvina. Saka after that takazonotsvaga hama dzake kwachigowanyika pane 2 vanhu vakamuziva vachiti anovesa kwachigowanyika saka tikabva taenda ikoko taona hama dzake tichibva tauya nadzo mba vasikomuziva one wacho akati mwana watete vangu saka from there one akamboenda kumapurisa. Pesa apa pamuri kumuburitsa pamuri kuita sei haana chaakakwanisa kutaura here munhu akanga asingatauri? Haana chaakatombotaura angangovhura maziso akashama muromo. tinoona kuti kana paitika sezvaitika izvozvi zvimapurisa vanouya dzimwe vachiongorora papane here zviri kutaurika kuti zvavaona pamutumbiwo? Zvavaona nhasi munhu anga akarova azvimba mbomo ane vanga paziso mbabvu dzake dzine kuzasi kwake kwanga kasvuka. Ko mainini vari kunzi vanga vari panapa vari kuti kudii nezviri kunzi zvaonekwa pamunhu? Ipapa handina kumbotaura namainini nhasi kuti vari kuti kudii nezvazvo. Ndakangoti guma kutaura navo nezuro vachiti pavakabuda mumba makasiya munhu akagara pamubhedha achidedza zita remwana wavo achiti bhabha inda kuenda. Iye murume uyu ndiye aiti bhabha inda kuenda? Mwana wani wamainini? Aidaro kumukadzi wake kuti bhabha inda kuenda. Mukadzi wake ndoupi? Ivo mainini vatoita nezvavo vari panapa? Munhu ari kuti bhabha enda kuenda ivo vakanga vaenda kupi nguva yamakazoona munhu ari pasi pemubhedha? Ivo vari kuti vakanga vaenda kupi? Hanzi ndandaenda nodedza bamukuru murume wasisi wake. Saka zvokuti ivo havasi kuziva kuti chii chakaitika kune munhu aonekwa aine mavanga azoshayikira mumba mavo? Ndozvavari kutaura. Ko hapana here kunyange vanhu vekuti vanokwanisa vambotaurawo kana kuti vakamuona achifamba kana kuti zvimwe kwaakabva kana pane chakamboitika? Tikambotaura nemumwe murume kwachigowanyika shamwari yake
aitaura kuti munhu uyu akauya achiti ndarohwa nematsotsi pamukoto kwenda kwachiguvanyika usho akamboti ndarohwerwa mumbawa saka haana kunyatsotaura exactly paakaita se paakarohwerwa nembava. Zvichireva kuti paakauya kunoko akanga atorohwa kare. Yes, angarohwa. Chii chamungade kutaura imimi pamusoro pezvaitika izvi? Nekuti iko zvinezvi izvi kubackground vanhu vari kutaura tiri kunzwa vamwe vari kupopota vamwe vari kufungidzira pane zvaitika pamba panapa zvauraya murume. Chii chamurida kutaura imimi? Nechandingangotaura ndechekuti ndauda tobatsirawo zvangu munin'ina wangu maininava kuti kana vaine zvavari kuziva pamusoro pemurume uyu ngavangotaure chokwadi because patakabva kwachigwanyika vasvika vachinzi vanga vachizora murume wesauti vakabvunza vanhu vanga vari panapa kuti ndiana amburitsa mumba. Saka kana paine zvavari kuziva zvavakazoitawo paari ngavangoburide pachena voudza hama dzake ende vari kunzwa nemari yavanga vapuwa nemunhu ngavadzosere vanhu mari yavari. Kazhinji tinoona kuti munguva panenge pashaika vanhu, munguva vanhu vanofungira zvakawanda, panoitwa zvakawanda, panapa tanzwa kunge zvimwe zvinhu zvichinzi pane zvatorwa nehama dzake. Mungatsanangurirei zvamaona? Handina hangu kuona chatorwa nehama dzake kuti chii chatorwa, but nezuro mukoma womufi uyu akangosvika mbasosumudza achiti unamba achihedha vavhura banga ranga ainaro varirovera pasi mbamene zvakataura naye munzeve. Imi muchiona saka kubva nezuro vanhu vanga vakangoungana saizvozvizvi. Vanhu vanga vangoungana vachingoya vachiona saizvozvizvi. Bhodhi yanga ingori panze. Yanga iri panze. Akafukidza mutumbi uyu ndiani? Takazobva kunotsvaka hama dzake tikaona afukidzwa. Hamusi kuziva takamufukidza ndiani. Tataura zvakare nemudzimai anga achifambidzana nemurume uyo ati murume uyu akataura kuti akanga arohwa nematsotsi. Mama, tauyawo pano apo patanzwa kuti pane murume ashaika anga ari mumba menyu. Imi mungatitsanangurire pamapedzisira kuonana nemurume uyu. Mama, nenguva yakareba zvakadii muchizivana naye? Ndane 2 months. Hama dzake maidziziva here zvokuti ivo vaikuziva ivo vachiziva kuti kugara nemwana wavo? Ndo ndakangoratidziwa ndibamukuru but ndakatongosongana nawo murodhi. Asi vanga vachiziva kuti munin'ina wavo vari kugara kunoku? Muchigara mese here kuti munhu ainge achiuya achienda? Aiwa, tasingagari taisangouya wapo navo. Musi wazoshaika munhurume mamuchigara naye mungatitsanangurire chii chakaitika? Tikunzwa kuti hanzi mimi kuti makamusiya akagara pamubhedha. Airwara here? Chii chaitika? Zvakaitika ndezvoti iye akauya mari nezuva. Auya mari nezuva zvekuma5 ndobva atonditi amaifi endakapondewa kupi kwawakapondewa zvikanzi ndakapondewa ndobva atobudibvisa heti yanga akapfeka ndobva atondiratidza kumeso kwake ndobva ndaonawo zveshuwa akadini akapondewa. Wakapondewa uchitei? Zvikanzi ndaibva kubhawa manhewa. Kwaenderei kubhawa? Ndichitomubvunza pai ndobva atonditi sorako maifei. Ndobva atonditi maifei ndakarohwa but kurohwa kwandakaita ndizokuudza kuti akwazongona ndafa ndizvo zvadini zvandiuraya. Kori uda kubvira chii? Kasawakanyanya kupondewa zvakanyanya. Zvikanzi ndakangopondewa chete pasi. Vataura kuti ivo vakarohwa nematsotsi. Makavakurudzira kuti vaende kuchipatara. Ndoziva kuti kana munhu warohwa pamwe unenge warohwa wakuvarira mukati, makavakurudzira kuenda kuchipatara here kana kunoripota mapurisa? Inini ndaitoti pamwe bamukuru vandoudza pamwe vaenda kupi kuchipatara ndinozozvibvunzawo. Makaenda kunoudza pabamukuru? Ndakazondovaudza nezuva. Vakamusiya ari mupenyu? Murume uyu ainzani uye anga ane makore mangani? Ndo 94. Nguva yamakazouya imimi muchisvika muchiona munhu ari panze, imimi maenda kupi? Nini temi takatomuka makuseniseni
tamuka katoya katonoka dhozo kuma12 dzemanheru ndobva ndamuvhurira dho ndobva ndamuwaridzira ndobva arara ndobva ndoti amaife nyama dzangu dziri kudini dziri kurwadza ndikati wambodyika here zvikanzi handisati ndikati manje munoma munhu akanda chipiritsi riri munoma rega ndiende kubikire sadza ndikupe zvikanzi sadza usandibikira hako maifei manheru andopakatanga kuti very sorry hako maifei bye bye maifei ndikati urundibhabhaisira chii zvikanzi bye hako maifei ndobva tarara ndobva tamuka makuseni zvakanaka atomuka ndabikira mwana porridge ndapedza kubikira mwana porridge ndopakabva papera gasi ndobva toti arega ndisienda ndienda kufilisira gasi ndiende kupi kubasa ndobva tobudawo zveshuwa chienda ndofilisa gasi nekamwana kasisi wangu kadiki karipo ndobva katotakura gasi ndobva vaenda pakudzoka vakadzoka vakabata iro gasi rachona nechingwa icho nemafuta nedovi ndozvawakadini wakabata maifei chibikira vana ndikati auraiti wadini waita kubasa ndobva tobuda ndobva toenda kanda kuenda kubasa ndikati auraiti asi usadini usaramba uchimwa doro ndobva tobuda zvakanaka ndobva aenda niniwo ndobva ndatorawo mabhaketi nevanhu vanogarapo ndobva ndaendawo kundochera mvura ndichidzoka ndobva ndochera mvura ndichisvika handina kana 30 minutes ndasvika ndopandakamuona achibva akadeso neblack label rake kwaiwo watanga futi kumwa doro uri kurimwira chii ndobva ndatanga kutomupopotera payo uri kumwira chii doro iroro apa iwo uri kuti hausinzwa zvakanaka uri kurimwira chii zvadaro ndopakati alright maifei sora hako maifei ndakutadzira nekumwa doro kwandaita ndopakatanga kurutsa ndikati kwaiwo uri kurutsa ende zvaitorutsa zvacho nezvaitonhuwa zvikanzi iwo maifei usazvinetsa hako pane kadoro kandadini kandaamwa inini kanodini kandasanganisa ndikati aiwe kadoro kapi kawamwa ikako ndobva ndatotora marusa bhaketi racho natorimo mutoilet ndomariri ndatora daro ndobva ndadzokera mumba ndaingoti pamweya kungodini kungotaura wake ndobva ndatanga kutobudisa maplate aya panze nchiti ndimubikirewo chikafu ndobva ndakazodzokera mumba ndione munhu akutotanga kutodikitira muviri wese kochii ndobva ndamumutse ndikatomugadzika pamubhedha kochii chiri kuitika zvikanzi amaifei hausazvinetsa hako mukadzi wangu bye bye kori kuda kuenda kupi kori kuda kuenda ndobva ndakazoti arege ndimhanyewo kuna bamukuru ndindovaudzawo inini zvaakutaura handisi kudini handisi unadzozvinzwisisa vauye wamubvunzewo kuti chii chiri kuitika ndobva ndakabudawo ndichienda ndichindoudzawo bamukuru ndobva vanditi rinenge doro mainini ndikati aiwa inini nezvaari kunditaurira aiwa handie mundonzwisisa kuti chii chiri kuitika bamukuru ndobva mungondisimbisa vachingoti aiwa idoro mainini ndobva ndasvika pakudzoka bamukuru vachingoti idoro ndichidzoka inini panapa ndakatomusiya akarara mumba umu achodikitira seizvozvo ndobva tonti amaifei vhara dho kana wakudini wakuenda kuna bamukuru vhara dho ndobva ndatovharawo dho zvakanaka ndobva ndabuda ndikaenda pakudzoka inini ndobva ndakadzokawo munhu aapanze imimi mati munhu akatanga kuti bhaibhai usiku hazvina kukuvhundutsa here kuti munhu ari kuti bhabhai munhu abva kurohwa kuti ndarohwa nematsotsi iye zvine zvaakuti bhabhai ari kutaura zvekufa patemu yachona ndetongoti pamwe ichi idoro raari kutaura ndobva ndazoti arege ndizodini ndizondoudza kana bamukuru mangwanachi makuseni saka zvichira kuti babamukuru vatori neumbowo hwekuti mimi makasvika muchivaudza kuti munin'ina wenyu arwara kumba uko uye ari kuti akarohwa nematsotsi iye angatovaudza kudhara izvozvi zvibabamukuru varipi tongo vari panapa asi vari kutopa umbowo hwekuti mimi makaenda kunovaudza kuti munin'ina wenyu ari kurwara ko zviri kutaurika izvi kuti pane mavanga aonekwa pamuviri wemunhurume ashaika uyu uye kuti nhengo dzake dzakasvuka akazvitaurawo here uye imi makazvionawo here inini hangu zvese izvozvoka handina kukwanisa kuzviona because paakangouya akangondiratidza paziso zvozoti hanzi kuzorara naye musiyoyo kubva musiyoyo handina mbobvira ndadini ndararara ndatomuti handikuisire mvura here yekugeza mvura yekugeza chaiyaito nditi amaifei usandiisira mvura yekugeza bo usandiisire mvura yekugeza bo saka handitoziviwo pari kutaurika nyaya yekuti yanga ine mari yanga ainayo uye hama dziri kuti tikuda mari yanga iripo imimi mune zvinhu zvake zvamuinazvo here kana mari iyoyo
inini ndikanyepa. Pakauya panapa kuswera nezuro, aiva nemari yaiva nayo yasvika 45 yaiva nayo. Yaiva $45 inini yandakaona achibudisa muhomwe. Ndobva ndatomuti uri kuenda ne$45 kupi, chisiyako zvechi mari yachona muno mumba. Ndobva tonti rega ndidini ndiende ndodzoka nchidini ndichikupa. Wosita takapromisana zvekuda kutogara tese achida kutotsvakira imba. Tiri kuona isusu kuti panoshayika munhu, panobuda zvakawanda, vanhu vanotora zvakawanda. Chii chamungade kutaura imimi chekuzvichenura pamusoro perufu rwemunhu afira mumba menyu? Ini nangu ndinongoti Mwarika, kana pane zvandakamuita Mwari ngavanditonge zvawo. Because handina kana zvandakamuita. Kana kuti ndakambotukana naye, handina mbobvira ndatukana naye. Handina. Hamuna kurwa? Handina mbobvira ndatomborwa naye. Handina. Ndinganyepa. Kana kutaura chako chekuti anotaura zvoutopopoti chaicho popoti. Saka zviri kutaurwa nevanhu zvekuti vakazoona munhu ari pasi pemubhedha, imi hamusi kushamisikawo nazvo here? Munhu wamasiya wamuti makasiya ari pamusoro pemubhedha, monzwa kuti azenge abviswa pasi pemubhedha. Inini takatoshamisikawo nazvo. Ndofunga ndichitosvika panapa pana madhongo akamira. Ndakangosvika ndichingoti kochii? Ndozvandakatosvika ndichitokanuka. Apa maitobva kwababa mukuru? Ndaitobva kwababa mukuru. Ndobva ndatosvika panapa ndichiona munhu akararapa. Ndakangosvikawo ndichingoti kochii? Vandopo vakatanga kudini kumhanya vachiuya. Zvozoti vanhu vakazoya vachizobvisa, ndakazotovaona late. Ndakazotozviudziwa late. Imi pamakasvika vachiri vapenyu here kana kuti vakanga vatoshayika? Ndakatosvika achiri kutofema. Mukataura naye? Ndobva atomboisiwa souti yakaisiwa. Ndiani aisa souti, vavakidzani venyu? Aiwa, tinenge mupurisa here. Mupurisa akanga atoshedzwa nani? Mapurisa akashedzwa imi musati mauya? Aiwa, pane mupurisa anga agara ari kunoko. Ndiye akazonditi chimhanya uende kupi? Kupolisi undotaura. Ndopatakazobva taenda kupolisi nabamukuru. Baba mukuru vakazosvika? Vakazouya kuno. Vakazosvika nguvai baba mukuru? Handi matimi mabva kunovaudza kuti ndozviri kuita munin'ino yenyu, saka vakazosvika nguvai? Baba mukuru inini ndakazodzokera nemupurisa iyeye atouya panapa, ndopa akazonditi hande kupi kuna baba mukuru wachona tindonzwisisa nyaya yacho. Ndopa takabva tabuda naye mupurisa wachona, chindosvika ndobva nzwisisa nyaya yachona. Zvikanzi chimhanya izvezvi zvekupolisi mundotaura nyaya yenyu. Saka ivo baba mukuru vakunyatsoziva kuti munin'ino wavo vakanga arohwa nematsotsi? Vari kutozviziva. Uye vari kuziva kuti makati unovaudza kuti munin'ino wenyu uko ari kurwara? Tataura zvakare nehanzvadzi iyo iri kuti vari kunetseka kuti hanzvadzi yavo yoshayika, asi mumba muri kuonekwa makapu akapwanyika, zvokuti vari kufungidzira kuti zvichida vanhu ava vakanga varwa vakasvika pakukuvadzana, umwe akarasikirwa neupenyu. Nekuti pari kubuda zvakare kuti mapurisa paaongorora mutumbu uyu vaona mavanga uye kunhengo dzakavanzika kwakuchiratidza kuti kwakasvuka. Akambotona ega here naivo muroora ndiwo uri kuzotorora magirazi akambotona ega here mumba after munhu tavanda uya chirwa ndingatonyepa patakatowanika aiziwa panzeka parubuda ari panze nemamwe ese ari muplastic bag achairwa nevaroora yodonedzwa nemwana afa. Saka mutori ne2 days mane munotori nemadays imimi. Mune madays imimi muchitaura kuti mumba menyu makadonha kapu. Tawanda achizoya achifira imomo maglazi iwo muchigara nawo. Akomana taura ichokwadi chimutaurira. Pane yanga ari muplastic so. Asi muplastic hatiti kapu timatochairwa. Pane yanga ari muplastic. Inini ndikutaura zvinhu from evidence. Imimi mama muri kufungira here kuti pane chakaitika kuhama yenyu? Isi tinotofungidzwa kuti pane chakaitika bhozi tingangozwa kuti zvanzi munhu iye ari kuti airwara. After all tabvuma kuti ari kuti arwara, toona mune glazi riri kuratidza kuti rakapwanyika.
ndozvinzwisisaiwo kana ndimi ko baba mukuru vari kukuudzai here kuti mwana munin'ina wavo uyu akanga arohwa nematsotsi sekutaura kuri kuita mama kuti baba mukuru vari kuzviziva kuti akamborohwa nematsotsi? ini ndasvika manje inosenda ndambonzwa achitaura izvozvo kuti ati kwakarwiwa nematsotsi ina handina kuzinzwa. Ndiri kubatikana ndiri hanzvadzi yainosendi ine ndikungokwana nepandisikakwana ndichitongotongo usingambondiziva but chokwadi chakangonaka chokwadi chakangonaka kugara munhu wangu taura chokwadi chongoziva kuti zviripo ndo zviripo chokwadi chakanaka ende chinodzora vakatsamwa chokwadi chinodzora vakatsamwa makarwa semurume nemukadzi ukazonobata pasipo it's fine we receive we receive zvavakaita toti it's fine saka toti go away tawanda ndizvo here ndati toti go away here tawanda toti go away kuti famba hako murugare kana kuti famba murugare aiwa zvakanaka hatisi kuda kuzonzwa vanotaura pamusoro patawanda tongoziva kuti takangopedza ndozvamungotaura. Imimi fungidziro iri kuita kuti mufunge kuti vanhu ava vakarwa ndeyei? Inyaya makapa ataona muchitsvairwa mumba tizvongodzi uyu ari kutaura kuti hanzi munhu akauya achinzi arohwara ini zvembedha handisi kukwanisa kuzvitaura kutaura zvemasve uyu zvandaona zvazvakatsvairwa of which iye ari kungoti munhu akauya achirwara. Vanhu zvavanenge vachitangobudisa manyaya dzavo maevidence mukati umo asi vamwe vanotori nawo ine hangibhodhi handaunyatsoiona ndandatoongorora ndichitongotaura chokwadi zvinhu zvandaona kana ndandaona paine sauti ndaikubvunza kuti sauti ongo chiishandisei of which paanga ari paa paine sauti yaya akushandei iri kudhiraya chii sauti pamunhu ari kunzi auya achiapondwa yaya iri kudhiraya chii vakomana musatiite kunge mumaindi medu mungao mumaindi medu inini hambe usatengewo wakaiswa mahospulinga ekuti uri kuona zviri forward chete uona forward wei uona zviri kuforward but kubackwards kwako kune nyaya it's so much better kutaura chokwadi. Imi makwanisa here kutaura nemapurisa imimi? Namba kutaura nemapurisa ndangosvika handina kuti kana kushamisa kuti ndasvika ndikatochema ndarwadziwa nekuti ndandisingazviexpect kudai vakachikora havo voko vakasandudzira zvakangopera tichitongo taiwa wewo tiri kurapisa. Hanzvadzi yenyu yenge ine makore mangani? Tawanda ndikukangana kuti anga ane makore mangani nekuti mwana wamai nini wangu asi haana imwe mhuri. Haana imwe mhuri singaziyewo iye kana achiziva kuti ana pamwe waakabereka isi hatina mhuri yatinoziva kuna Tawanda. Tataura nemuvakidzani ati iye chiri kunetsa ndechekuti mudzimai uyu zvaari kutaura zvawanda wanda zvekuti zvichida anotoda mapurisa vanokwanisa kunyatsomubvunzisisa kuti vazive chakaitika. Ndonga tichinzwawo chiitiko ichi tazokwanisawo kusvika pano tasvikawo pano ndiye mwana wataona uyu angari ndiye toti angachifambidzana neuyu mufi tikazoonawo zvakare sisi vacho vanova ndivo muridzi veimba yange ichigarwa nauyu asi mukutaurwa kwazvo chandinoziva ndechekuti chokwadi chinozobudawo chimwe kunenge kuri kunyepa asi mwana ndiri kuona kuti mwana uyu semunhu akabva kumusha uye zvine udiki zvinhu zvake zvese ari kutaura paupwere ndonga kana mastatement ese ari kutaura hakuna chinhu chiri kubatika zvaataura kubva nezuro kusvikira izvezvi zvinhu zvakasiyana haana zvinhu zvaari kutaura kana ndofunga muri kunzwa kuti sauti yakazorwa nemupurisa hakuna mupurisa anotora sauti achizora munhu afa uye zvenyaya yari kutaura kuti ndakazomboenda kwani kunotaura kudii but hapana zvimwe zvinhu zvataurwa saizvozvo mwana uyu aita mudiki zvekuti ivo semapurisa vanozivawo mafunziro futi zvakare avachamuita kuti agona kutaura chokwadi tingamhanya tichiti akaita kana kuti ahana but pane udiki nekusarirawo kune mwana uyu mukutaura kwake. Imimi baba mukuru vari kutaurwa kunzi vakaenda kunoudzwa kunzi iye munin'ina wenyu ari kurwara mambo vaona here panapa? Vanga vari pasi havana hapana kutaurwa zvekuti pana anga achiziva zvinhu zvakaitika izvi pari kunzi hama dzakazosvika munhu atoita sei nevamwe vacho vatosvika izvezvi bhodhi isati yatoenda zvekuti mwana uyu haana zvinhu zvizere zvinhu zvinobatika zvaari kutaura kana polisiwo yasvika pakuneta nazvo nekuti vari kuti uri kutaura zvinhu zvakawanda nonga ndichitaurawo nasisi wake tichiti tauraiwo nemwana anogona kuudza imimi chokwadi sasisi wake sisi wacho vatiro ini ndaneto zvaari kutaura zvacho zvakawanda
statement yake asi dai yamira iri 1 shenini sasisi wacho anigoni kumumiririra ende anigoni kutera nyaya dzake dzakawandisa. Saka mwana uyu iyo polisi ndo inozoti ichamuvhunza sei, nekuti otherwise seudiki hwake kana nekusarira kwake anopanika, anoguma akutaura zvisiri izvo. Ndo maonero angu. Tiri sise musikana vandichi kudema basa atodzokawo nhasi makuseni chimhanyidza nenguva dzoti mwana wangu aende kuchikoro. Ndosvika makuseni panapa vanhu ndosvika pane mapurisa pana vanhu vanga vakagara apa nemufi akarara apa. Vanhu ndosvika vanhu ndoti tamonakira ngonotombota chinguva nekamira apa. Ndasvika pakubvunza ofisa chiko chiri kuitika zvikanzi panapa panogarani. Ndikati ndinogara pamunini wangu ndikasiya panapa. Zvikanzi pane munhu momuzere ari papa ndikati handisi kumuisa ndiani. Zvikanzi munhu anofambidzana nemunun'una wenyu adi ashaya. Tata nemunun'una wenyu ati vanga vaine almost 2 months vachifambidzana vese. Saka mimi mamusingazivi kuti munun'una wenyu ane munhu waari kufambidzana naye here? Ini kuzvisa ndozvisa 2 months anga dzakwana vachifambidzana. Zvekuti baba munini mema kutoziva kuti kuna baba munini. Saka ini ndangozoshamisikawo ndichionawo zvakadai handisipo. Ndatodzokawo nhasi makuseni because apa chandadi ndaitosiwo ndatorwadzawo nezvaitika. Munun'una wenyu ari kuti kudii? Inini ndamubvunza ndikati ko chii chiri kuitika. Zvikanzi iye mufi atize nezvo ndakasangana nematsotsi pamukochere ndikarohwa. Kati ndobva pakarohwa kazoita sei. Zvikanzi angotanga kurusa bva ndaenda kundosvika bamukuru kuti munhu ari kurusa tarazodzika munhu afa. Kati ko munhu ari kunzi anga ari pasi pemubhedha 1. Kanzi ndapachandidi ndikuziva kusvika mwana kangu kari takasvikawo patangwa kuti kasaundi kaitika pasi pemubhedha. Kwanza chikauda ro patasi mwana wangu vanoshidza next door. Kanzi pane mbavha iri mumba pasi pemubhedha. Vandokuva wakazoda munhu anga arumba. Chii chamungade kutaura? Tinoziva kuti panoitika rufu mashoko anosimuka akawanda, uye izvi zviri kusanganisa munun'una wenyu mimi ndiye anga aripo uye ndiye anga aine munhu ashayikira mumba menyu. Chamungade kutaura zvichida kuti vanhu mumirire posi motemu kana kuti mumirire kuti nyaya iongoro, zvamungade kutaura imini? Zvese zvinofana kuongororwa nefirst motor yacho because apa nechinyaya kuti communication nevanhu vari kumuchato vazive kuti ndozvaita mwana wavo kunoku because ini apa chandaiziva handisipo. Zvotondirwadzawo nezvaitika izvozvo. My name is Msoro Membwe. I'm a friend of this guy. We once call him. He was no, wait. Don't rush. There is no hurry in Africa. Machina shayari kuti good one. Anoshigore shirungu. I'm trying my best. Okay. Well, I'm mourning. Tanzwa muchiti mimi makanga muinaye nezuro. Pamakamuona airwara here nezuro. Munhu ndakatoona ndoputira fodya naye ndiye akanzidzisa kuputa fodya. Ndakatopiwa mugu. Ane kamwana mubhawa akapinda akatenga koti rake takamwa tese takatendera izvi usually meet at Chikuwaika there club Chinjika. That's we meet. That's our relationship comes from. It's why stated. The Bible says. The Bible. Chii chamuda kuitaura pamusoro perufu rwomwenyu? Ndarwadziwa kana pane zvaitika, but kana zviri zvaMwari. In God we trust. Thank you. Zita rangu ndinonzi Stella Musha. Musakanganwe kuita subscribe uye musakanganwe kuona zvakare muma programs atinokuunzirai pano pa Destiny TV.